Vanhu votyira vamwe maZimbabweans ari kumaneighboring countries dzakaita sana South Africa, Botswana, Mozambique neNamibia, apo pavanonzwa kuti aiwa, vakomana venyika yeZimbabwe with the ruling party, they are interfering, aiwa, mumaforeign elections. Vanoonekwa kuti vanhu vava kutyira hama dzavo dziri kune dzimwe nyika, vachiti aiwa, xenophobia inogona kutanga. Tichiona vakomana, aiwa, especially vekuNamibia, tinoona kuti pane maposters ari kufamba achitenderera emamassive marches nemaprotest against the Zimbabwean government involvement mumacountries avo, maelections avo. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa panapa, tobva wasubscribe, wolike, turn on the bell icon. Tipinda mudhemira mashoko anyora achiti ZANU PF's interference in elections of neighboring countries is boiling over. The worst fear is xenophobic attacks on millions of Zimbabweans living in the region. Vanoposta this picture ramuri kuona reparty inonzi UDC, Umbrella for Democratic Change, yakanzi March to Zimbabwean Embassy, yakanzi 26 October 2024, ikanzi the march against Zimbabwean involvement in Botswana general elections rigging. Yatiri kuona kuti aiwa, vakomana havasitomba vasina basa, vakuti aiwa, vatoenda kuembassy yeZimbabwe ikoko inokonzeresa. Rinoda kwokuti aiwa, the involvement nehistory yavo yatoziva kuti aiwa, these guys, aiwa, they manipulate maelection results. Hatizvidi kuti zviitike munyika yedu. Tudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Abvina comment section medu. Sanosubscribe, like and turn on the bell icon.